Mbudzi kuzvarira pavanhu hunzi nditandirwe imbwa. Iyi vedu vemuupenyu unomboshingirira but unosvika panguva yekuti you have hit a dead end. Ndiri mukadzi ane 26 anozvishandira, asi ndichiri kugara nevabereki to lower my costs and save. Tinogara muno muJoni. Mumakore akapfuura amai vangu vakabatwa necancer, so she had to stop working because she was always in and out of the hospital. And also the chemotherapy she was undergoing made her extremely weak. Taivaendesa kuma-checkups apo neapo nekuma-treatments tichishandisa ma-savings, but akasvika pakupera tobva tatanga kurarama paycheck to paycheck. Izvi zvakamboshanda the first few months we started doing it, but iko zvino zvaoma. Salary yababa vangu neni inopera musi wayauya, ichienda kunobhadhara ma-treatments, rent nechikafu chekudya ipapo. The rest of the month panenge pasina kana pekutangira. Unotoona kuti situation yacho iri kutostressa nekurwadzawo amai vangu. This month mari yakauya musi wa15, but iko zvino tinongotarisana because chikafu chacho hapana, and even magetsi akuda kupera, and akapera hapana mari yekutenga mamwe. Saka naye chikumbiro kana paine vangakwanisawo kutibatsira, vanozivawo kana vanhu vanogona kurapa kenza zvechivanhu zvekuti inobva yapera, vatibatsirewo so that tinongobvisawo kana mari ka1 kekuti izvoni vakwanise kubatsirikana, nekuti iyi taomerwa vedu wei, and mari yacho isave mari yakanyanya kuwandisa because hatizoikwanisi.